So, just great gift. Kamera pamberi zidara mamuda. Yes, chikwadi. Chadaura nezvichokwadi. Ikanyepa chabatwa nemusha. Ikanyepa chabatwa nemusha. Mwari alibatsira. Mwari alibatsira. Pamusoro mambo muda. Inini ndinonzi Samero Magombe Mwera Soko. Ndakamira pamberi pedare ramambo muda. Ndauya pano kuti ndibatsirwewo nenyaya yemumusha mangu kuti tigadzirisane nemhuri yangu. Mwana wakarwara mukati memusha, ndisikataurirwe kumashure unawo wakamborwara nezvinoitika mumusha imomo. Akarwara ndakadaidza vamwe vese vakomana vangu kuti uyai munzwewo zviri kutaura mukunda mumusha muno. Wabva wauya wabva tagara wachitobvunzawo kuti zvii zviri kudaro tete kune mukunda uya. Mukunda uya haangatauri chii chiri kunetsa, zvino zvinoitwa sei zvosikatauri zviri kurwadza. Haana kumbotaura chinhu. Ndikazi hapana ko munozivawo here kuti tifambe tione kuti chii chiri kunetsa pane mwana wangu. Ndikati pane chiremba wetinoziva unoti unokwanisa kutibatsira. Azendai mudaidzi. Wabva taenda kodaidza chiremba uya. Wabva auya taungana mumba. Chiremba uya watibatsira. Taura mwana haangatauri. Taura zviri kunetsa haangatauri. Akati ndinorwara padini. Chiremba uya kwakupuma. Akati ingai ndimupume ataure zviri kumunetsa. Iye wakati inini ndinoisirwa zviro mumusha muno. Ndiani? Akati ndimukoma wangu. Inini handambozvidaira kuti handizvo. Chiremba uya wabvunza zvikazi ningi ndiani? Zvikazi ngeuyu. Saka mwana uri kutaura zviro zvekuti pane zviro zviri mumusha muno. Mune chikwama pakatsikwa munhu wakaita hit and run. Ndikazi inotodini? Ndikati ini hapana chindomboziva. Saka taudaidzai chiremba kuti mutitaurirewo zviri kuitika. Chiremba akati inini handikwanisi kupuma chikwama. Endai kwamambo modini mobatsirwe ikoko. Kana paine kunobatsirwa kuna vanokwanisa kufema zvikwama ndivo vanomubatsira. Inini handina izvo ndingaita. Saka ndakauya pachangamiri kuti ndibatsirwewo zviri kuitika mukati memusha wangu. Mune urwere hwakawanda, vana vanodonha, mombe dziri kutsikwa, dzichifa. Ndizvo zvakandisimudza kuti ndiwe kwamambo kuti ndibatsirwewo mumusha mangu nemhuri yangu. Tinotowirirana, asi pakaita izvozvo ndauya kuti ndakati endai motaure kwamambo mese inini ndiri watatu nomumwe wangu vamwe wakaramba kuti hatieni. Saka kwabva ndauya neumwe Shadrack. Kwabva tonyora masamanisi edu. Ndokubva vanyorwa masamanisi. Uyo wakazoti handiye Shadrack uya. Ndadzoka ndikati pana uyu George. Akati ndaenda kwamambo kuti ndione kuti endai nini ndimune mwana uri kurwara. Inini handiendi. Uyu wakaramba Edison akati inini handiuyi, ndiri kuita basa rangu. Saka inini ndakauya kwamambo.
kwabva tapuwa masamanisi ekuti tizouya kogadzirisana. Toda kuti musha wangu ugadzirwewo tiwirirane, ngokuti tikadaidzana tega havauyi. Saka ndakauya kwamambo kuti ndibatsirwe kuti tiyanane mumusha. Hatidi kunongedzana, hapana uyo ndakambonongedza. Ndoda kuti ndigadziriswe mumusha tichiwirirana. Okay. Uyu makapodaidza makadaidza semhuri kana kuti munhu wani akadaidza? Akadaidza semhuri. Makadaidza semhuri? Okay. But chii chakanaka ndechekuti mukatsvaga vamwe tu handiti at least chokwadi mune mana chimanje chekuti munoziva kuti munofamba sei, munoita sei, because zvinotaurwa nemunhu wani hatinyanyi kuzvitemba, nekuti umwe anokwanisa kutaura zvaanotaura handiti pamwe chiri chokwadi asi pamwe chisiri kuti chii chokwadi. Saka kana chisiri chokwadi manje kuti tibva tashandisa ichocho icho chinodini, chinonetsa mama. Tinoita kuti no mukaita vamwe vanhu 2 futi handiti munzwa kuti vari kutaura zvakafanana here, kana kuti pa3 ipapo pakaita 2 vanotaura zvakadii zvakafanana, then modi moteedzera izvozvo. But chandinoda ndikubatsiri nacho ndechekuti ngozi haina mushonga. Ngozi haina chii? Ingori nemushonga chii? Ende mushonga wayo kuita sei? Iripo chete. Because zvinoitika ndezvekuti imi vabereki muchiripo zvinenge zviri nani, because munhu umwe naumwe ane bhatani rake panoziva pandodira panori, akada kukwidza volume ndiye, akada kudzikisa volume ndiye. Asi pachasvika pekuti pano achasara wasingazivi kuti volume inokwidzwa papi inodzikiswa papi. Andizvo kana yadaro manje dambudziko futi ratanga dambudziko. Saka chikumbiro changu kwamuri as a family ndeyekuti kana makadai so chingofambai makadii makadaro, usamirire kunzwa ESA. Chinonyanya kuti vanhu vawengane ESA kuti pawakafamba hazii wazoenda kwanazwa hanzii, zvizwire chii uripo uine mubvunzo wedi ubva wabvunza ipapo mumataurwa mubuda mese mune chii muine muono umwe chete, zvokuti kana muine chekuda kuita mauziva kuti semhuri tikutangira patichienda, musati vamwe vari kumberi vamwe vari kumashure, ipapo pakashata. Yes, pakashata because mati yekutanga yakati chii ivo makaona akati mune ngozi mumusha yekutsikwa kwechii kumotikari, pakabuda zita handiti kuti akatsika ndinhingi. Nhingi wacho iye akabvumira here kana kuti akaramba handiti. So kana aramba ndopanoti munofanira kuchienda pachii pamwe futi moenda futi pachii pamwe futi handiti munzwa kuti chokwadi ndichipi. Takamboenda kuna umwe chiremba akataura saizvozvo, asi vamwe vakati hatini. No, ndopandokutaura nacho. Kana muri kuita nyaya iyi since pataurwa zita reumwe hamuchakwanisi pakuenda mega iye asipo, pakuda kuti mese munge muri chii mungoripo. But inini chandoziva ndechekuti munhu kana zita rako rabuda kuti udzime zita rako handiti kufamba pamwe chete nechii nevamwe. Ukafamba pamwe chete nevamwe zvinhu zvinogadzisika chopu hazvizotorengwa. Isusu kana muda kuti kubatsirei nekutsvagirai tokubatsirai, asi kana munoti mimi no hatisoda welocal handiti muda kupi tinokunyorerai tsamba moenda kuzinata handiti zinata yekutaura kuti enda pakati nepakati, because zinata inenge ichitoziva kuti kana dziri nyaya dzengozi vanoita zvengozi vanoziva izvavanoita ndeuyu neuyu neuyu handizvo. Then kana dziri zvekuti ndezvekuroyana nechii
Wanotoziva futi anoita izvi, anoongorora izvi ndinhingi nanhingi nanhingi. Wanokupai vanhu ivavo. Wamusingazivi, watisingazivi. Zvokuti munosvika ipapo mese muri mungorova nyowani. Pasina akambosvika muva. Zvinobatsira futi. Saka the choice is yours. Kana mati tipindire tokubatsirai, kana kuti mongogara futi pasi semhuri modi muenda kuzinata modi mubatsirwa. Pandisikazivi ngepekuti vamwe vangu vanobvuma here sinzi vanonge vari kuti isusu hatiendi iwe ndiwo nemwana uri kurwara. No, it's not about mwana uri kurwara. Because zvinoitika panyaya dzeshuwa. Iwe ukati ugara kumba because wako asati arwara. Uyo achasvika paachanogadzira wake, pacharapwa wake. Zvobva zvakandwa, zvobva zvabviswa pane mwana wake kana kuti mumba make. Zvobva zvakandwa mumhepo. Zvakandwa mumhepo. Zvinotsvaga munhu werudzi rupi? Irworwo. Saka achaoneka akareruka nguva iyoyo. Ndo kwazvinopinda iko. Zvapinda ikoko, the next thing uyo akaonawo zvakumuremera akafamba warega, akazwa kuti ndo zviri kunetsa, achafambawo wozvikandawo futi mumhepo. Zvopindawo futi pamwe. Zvichingodii? Asi hapana chamaita. Because muri kungogamuchidzana dambudziko. Asi dambudziko rinamba ririmo musha harina kupera. Chiripo ndechekuti kana dambudziko riripo, izvozvi zvisati rawiraya vamwe vanhu vamumusha, rigadzirisei richiri padhuze. Handingatitese dambudziko richiri padhuze, izvozvi richiri kuda kuti mugadzise. Fambirai nguva ichiripo mugadzirise. Chandinokumbira ndechekuti munhu wese, whether zita rako rakataurwa kana kuti harina kutaurwa, inga uripo as long as uri wemhuri iyo, mugadzise chinhu chipere. Zvakatoitika zvakatodii? Zvakatoitika. Chakudiwa kuita sei? Kugadzirisa. Ini chimwe chinhu chandaifanira kunge maita inini kufunga kwangu. Because vanhu vachaafektwa nechinhu chistereki handimimi. Wana wenyu. Saka maifanira kunge matouya nechii futi? Mese pamunoona vakomana nechii handiti? Waifanira kunge watori panapa wainzwe nyaya iyi. Kuti pane nyaya yakadini? Iyi yakadai iri mumusha iyi. Ichanoafekta chii? Wana, not imimi. Handizvo, iyi haisi nguva yekuengana ba. Inguva yekugadzirisa chii? Amona? Iyi haisi ngori nguva yekuita sei? Yekunongedzana aba kuti because zvinoitika muzva chii? Makawanda wana magombe. Handi mega wana magombe wana. Kumiri kuna magombe. Kuziwa zano kuna magombe. Kuwatsomba kuna magombe. Asi ropa rinchi rimwe chete. Nakamuzwa. Ropa rinchi rimwe chete. Zvikuti mhepo yenyu imimi yekunoku iende kuuraya wana wekuwatsomba. Wekuwatsomba pavanozvibata, vanouya vakasudza matemo. Saka kana chinhu changobuda ngachigadziriswa. Apa hatisi kuti asi kuti tiri kudiba. Pamwe pacho tofanira kuti tiri kukumbirai, asi pamwe pacho tofanira kutaurirai. We should tell you what to do. Because it's not your own life really at stake. In life yemhuri yes. Because achureva vakadzenyu kachi. Munoziva? Mazuva ere baba? Ichi achimbouraya vakadzenyu kachi. Mazuva baba? Asi chinouraya vanhu vamakaita nevakadzenyu. Because ndo dzinza rani? Rei. Hachipi chakaenda mushako mukadzenyu kachi. Achiendi. Asi mwana wenyu wamakabara nemukadzi wenyu ikoko chinorowa. Pamwe pacho hamusati maisa kuchiona chakazi zvakanaka. Ngozi ndakutaura ichinhu wani. Ngozi.
ngozi zvainoita musati maiziva inenge yakarara. Asi pamunoiziva iyo yobva yaziva kuti maiziva yabva yamuka munopera sekuseka. Munozoona bamba, you are very lucky ndikuona age yenyu yamesa kuti mama 60 something 70 something 80 something bese murapa machengetwa ndimwari. Nimwe misha iri kutongwa nevana vane 20 years wana baba hakusina bawakapera. But you are very lucky kuti mese machena musoro mucho wapenyu muchiona wazukuru. Mazuva kukona wakurarama zvikusvika pekuti waguma kubara. Tenda Mwari. Munozwa? Mazuva ano bamba ukaona wararama zvekuti wega nemukadzi mataura mautotwa bana wachi imimi hamusina basa nazvo. Tenda ichi. Asi pamunenge muchitenda Mwari chigadzirirai upenyu hwewana vari mumashure kuti wasvikewo pazera rani. Usakada kuti mwana wako wasvikewo pazera rako waSatani chai. Upenyu ivhiri. Upenyu ndatichi ari kudya nhasi mangwana anoshaya nemvura yekumwa chai. Ari kushaya nemvura yekumwa nhasi mangwana anenge akufamba nemineral water mubhuti remotikari. Aimwa tii nerice. Izvozvo wakumwa cranberry nebacon neboiled egg nebaked beans pabreakfast. Asi aimwa tii isina mukaka nerice pabreakfast. Ndozvinoita chii? Upenyu ichi. Ngatigare tiri ready nguva dzese kuita zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakashata ngatidini? Ngatisekusai. Kana tarealize kuti apa takanganisa ngatikurumidze kugadzira zvakadini zvatakanganisa kuitira kuti vana vari mumashure mwararame upenyu hwakadini hwakanaka. Handikuziva vana vangu panhere patuti isusu chatoda kana mauya panapa chede isu kuti tibatsirane kuti tigadzise kuti zvichiite sei chinhu chinaka. Because ukaona pamusha wana wakutanga kuchema uri pana kuchema apa kuchema uyu uri apa kuchema uyu apa kuchema uyu apa kuchema inguva yekuisa musoro chii pamwe chete mugadzirisa matambudziko echii emusha. Handi wenyu musha watanga. Handi wenyu musha watanga. Kune misha iri ine worse situation than yenyu. Asi vanhu vakasvika pekuzvibvuma zvikadii zvikagadzirisika zvikafamba. Mukaona pane mhuri yabva yapedzisira yabva kuya yaiti after every 3 months kunofa munhu. After every 3 months kunofa chii? Vanhu vakauya vakaungana apa vakazara kuti hatichazivi kuti saka next ndiani because 3 months dzakudii. Asi sei chiri kuitika ichocho? It's because muri kuchiregeredza kuti chiendere mberi asi chinhu chamuri kudii chamuri kuziva. Just because umwe asina kubvuma chete kuti guys chinhu chinduchiziva. Asi you are prepared to bury people after every 3 months. It's wrong. Zvino zvinoita Mwari uzari Mwari angazii. Mwari anoti uine wana 9 anopedza wese kuti wosiya iwe nemukadzi wako mwetu unowawiga wana wakabara wese unowawiga wese iwe wosara uri mupenyu. Wobva wachitanga kupika gehena rako uri pasi panapa usati waenda. Ende kakawanda kacho munhu anenge asangana nedambudziko iroro anozvisungirira. Ende wazvisungirira hatichakuigi kuno vamweva wakafa zvakanaka tonokukanda futi
Chona kuti upenyu hwako pasi pano nekudenga ijeri. Ngatigadzisei zvinogadzisika nguva tichiri naye. Ndo chichemo changu badzi. Wabambo. Ndo chichemo changu. Handisi pano umwe ane zvekutaura. Yes, itaura ichi. Garai pasi pano. Yes, baby. Nyaya iyi yataurwa pamusoro chaipo, asi ine hwaro yakabva pasi nyaya iyo ichikwira. Saka kwayakabva kwacho ndiko kwatisina kunzwisisana kuti izosvike kwayarinasa. Inini na 2021 akauya baba akati mwana uri kurwara, hana kuti tinoda kudiba azindiperekedzawo kupi kwamapara kune n'anga iripo ndokubva muperekedza. Ndipo ndikati zvakatanga tobva ndaenda nawo. Tasvika ikuko zvikanzi angadi iye nemudzimai mwana wacho nemurume wacho nongoma atiriite simba. Tikati motika umu mune zvinhu zvirimo, tikaburuka tese zvinodiwa. Nokuti kumba kune n'anga yacho kure tatiri murodhi iri mugomoso, iyo uko anosenzera kune dzimba dzake. Tikati ini saka regai ndisara hangu ndiri pai ndiri muno, nekuti kufamba kunandinetsawo kuti tisare makachengeta zvinhu zviri mumotika umu. Right, waibva waenda wese ndini ndakasara chii. Wadzoka tikati zvanzi chii, kanzi hapana chotambotauriwa. Tikati asi warapwa here mwana, zvikanzi warapwa, asi tatatoshaya mari mukwambo wazosiya chipereki munhu wati uchakupimirai pani paecocash. Ati ndizvo kana arapwa mukwasha achaizopimira zvine mhoso here. Right, tikadzoka avavo aibva aenda mukwasha wacho kumusha kwake nemukadzi wake. Ini musi iwoyo ndio ndatanga kuona mwana iyiyo, hanzvadzi yangu iyoyo. Handisikamuzivi makore ese, ndipo ndakatanga kumuona ipapo. Nditoti mwana akura kudai kutambudzika kudai, chii chiri kuita. Right, wabva waenda kwatagara. Ndagara ndazonzwa mwana wangu komana zvikanzi ndaenda kumusha, ndazwa baba munina vari kuti kwai makatsika munhu. Kutsika munhu? Ndikati ndiani wakutaurira zvazvo baba munina? Ndauya ndabvunza, ndikanzi ndakazwani baba ndiwo wakataura. Ndaenda koobvunza, naye baba ndiyo nyaya muri kutaura makaizwa kupi ndisipo? Ndikanzi handiweba, ndibaba munini Kristo. Ndiwe uramba kuti handiweba ndikutaurwa nyaya iyo, ndibaba munini Kristo. Ndanyarara ndikati ndichaitaura nyaya yekutaura futi kuti baba munini hazvichaita. Ndokugara zvedu tozozwa fast forward zvangu akutaura kuti mwana uya wadini wakurwarazve. Tikati hanorapwa sukuyo. Kanzi naurapwa pauri kurwara. Inini ndandisandamboona marwarire mwana wacho kuti uri kurwara sei. Nokuti musi taita uko akanga ari wadi achitozvifambirawo. Tozoendapo ndoona musi uno mwana warara pasi uri kungarangara. Kanzi baba imimi muruziva zvinhu zvechipandiri, muda kundiwakira umbapo kuti ndisaroorwa. Mwana uri kutaura tiri motesi kudai. Tikamubvunza tikati iye baba akabvunza akati iwe wakaroorwa ukatosiya chikwereti chako, bhuku rako rine chikwereti mumba umo, ndiri kurega kukurodza sei? Hai akati munozviziva. Mine ndizvo ndozvo mwana paingaragara achitaura kuti ndondowakira imba ndisaroorwa, anga kabudirwa here katonga kaita sei? Ndo pakandinetsa ndikati kupenga here, kurwara here. Unoona apa ndikubvunza dai, ndikubvunza because kana munhu wakabudirwa haungatauri nyaya yekuti hamusitore ndiroorwa. Akamona pandikuedza kuda kuti muone pacho kuti kana ari musikana ariye wacho ari kurwara, kana ariye akabudirwa
haakwanisi kubudirwa achitaura kuti amusoda kuti ndozvakataura. so it means kuti anga asina kubudirwa asi angarotaura zvinhu zvaangari kuda kutaura zvaangari kufunga zvaangari kuziva. ndopani ndikubata ipapo kuti sei ari kutaura izvozvi imimi muchimutaura kuti ndakatokurodza patori nechikwereti saka uri ucheni zvikadzi munozviziva baba ndanyarara. Zvino mamweni munhu angazi muprofiti angadaidzwa nditaura haina handimunhu kana isu wese havamuzivi baba kuziva kwangu iyo ndo vaizivana. Muprofiti akati inini izvo mamuchinditaurira handitauri baba muno nekuti zvinoputsa musha. Muprofiti vai izvo mamuchinditaurira zviya handitauri baba musha muno nekuti zvinodii zvinoputsa musha. Musha unoputsika. Nesusu pachiprofita chedu hatibvumirwi kuputsa musha. Munotoenda kune vanhu vanenge vakabvumirwa namambo vanenge vaina mambo kuti vataure zvamari kutaura. Ndashaya kuti zviri kutaura kuti right muprofiti iye ari kutaura kudare izvozvo asvika munhu usiku wanga uri usiku iyo zvikanzi ndibvurirei ndoda pekurara akatodhakwa ndakutaura kudaro ndiye ndatovabvunza ndikati ndiani ari kutaura kudaro ndiani kumunhu ndikati haana kutaura aramba nditaura kuti ndiani kanzi ndoda kurara wabuda iyeyu iwo baba vanemunina mwana wavo avo nina kuti wakataurana kuti ndoni awe avo vauya kuputsikirapo ndakagara usiku ihwo izvi zvinoita kuti munhu azorovi zvidhakwa zvakadai zvati zobvati amukakara ai ndipei fodya akupuwa kutsvakirwa fodya ipapo uyu munhu ndianiko baba munhu atauri baba hana kuti tauri tazogara ikati nemuprofita uya wangari ini handishandi nen'anga kana n'anga yauya kudai ndechishandi ini ndinoshanda ndega kana apedza ake ndinozorapa hangu mwana wamangwanani itarai muprofita uya yasara n'anga iyi ndabata tobuda anga auchema sadza ndada ora tichisara iyi takudini takuenda naikuru wangu wabva apinda uimu abva damburira nyaya ndizwa BP yatokwira wakutaurisa pamusoro indikati ndakora kwabva ndaenda saka vadzimai vangu vanewo makumbo arorwadza vangu vatotaura nemuprofita akazi ndinokubatsira makumbo ako aiterai usiku ihwo kazi asi wozodini muzouya mangwana bataenda batatobuda vaenda koorara makuseni madzimai abva vauya saka inangosiyawo chinditi chidhakwa ichi madzimai wakati wakanga azvinouya kuseni nemuprofita ndikupe mushonga wemakumbo wabva aenda kuseni aenda kuseni zvikanzi ndizwa kutondifonera vari kumba kwababa zvikanzi muri kutodikana kuno munhu uye akanga unoti chidhakwa in'anga ndabva ndapira ndaitiendi vangofunga kuti zvimwe hatisi kuda kupindirana nezvaari kutaura ndasvika pani zvikati anoti George ndiweke ndikati ndikati ndione pika kuivaiti ndikati zvazvinowana vari kuoverseas ndikati ndikati saka ndona tobvunza baba ndianiko munhu zvikati ndiwo mhando yekunyama ndikati ndione zvikati chigarira vatauti mukoma akabva aramba kuya ndandini uyu ndikati ini ndinorapa ndinoti hani chamboiti zvine zita racho nekuti ndanga akatofunga kuti awa ndiwo vandimuteuriwa maitira atsvaiti tizonawa kuti tikadzira tichitora mushonga eyo tipei mari ndikati ina handina kana sendi ndangofambawo kuenda zvikanzi nasamirungu mwana wavo zvikanzi baba ipewa nhau mari
vatapuwa dhora mupin'anga ivi toenda vikazi raiti aisana mushonga padhora yese pamingi fodya padhora takunzi uyai tasumuka taenda kuti tichidiri tichizwe zviri kutaurwa zvacho tikanzi aiwa chimbodzoka iwewe una baba apuwa musikana fusha raiswa padhora apuwa mingi dhora raiswa bute raiswa padhora because musikana anonga bute udi aibva anonga rakaiswa nababa wacho ini ndadzidzoka wakudaidza kuti ikanzi uye aibva aisa bute raiswa padhora aibva afema inini vikanzi iwewe ita kudai dhora rako ndoita kwabva aisa bute vikazi ichitora kuti iri umwe ndikati sei ndikati ndingati nditori kwandamupa abva aramba kazi handidi ba ndiye pu musikana mukoma imimi ndimi muri kundiroya sei ndibi nevanhu vamashandisa vaishanda pamba pangu pane vanhu vaingoshanda pamba apo namai vangu vacho vapenyu vaigara pamba maende yachichengetesa pamba pako paparege kuparara vanhu vari uye vachiba pamba pako saka ndaisa vanhu vaichengetawo pamba ipapo vanhu ivavo ndandisingavaoni vaionekwa nevadzimai vadzimai ndi vaibva kuharare vachiuya chiwabhadhara mari dzavo vachienda vikazi ndo vautaurwa mazita evanhu aya musikana akarara pasi vikazi ningi naningi ataurwa mazita ekutsvinyirwawo kwaitwa ekutapa kwawo kwaita ini handitombowazivi ndaiziva munhu hwani badzi pane vanhu ivavo vangwaisikana nevadzimai ndiye ndiwo vari kundiroya niwe mukoma iwewe ndiwo uri kundiroya ndakuroya sei ndakupa mushonga here ndakudini ndeitei apana chabuda saka tagara ndakundondikati kukuma munhu muri kundiita handitataurira munhu kuti musha unodini munoputsa musha nazvo patanyarara kwabva ndazobudapo kanhu zvapera kwabva saka rikazi muende kwamambo motaure nyaya tikati kwamambo tingarege kutaura tivangambo because wataura iro kuti ndiri panapa inganga ivi kanzi ndataura kati saka ndabvapo kwabva tasiyana nakuti nyika ndaenda kwakurara tikazi ndakuenda kwamambo kwasabhuku aenda kwasabhuku abva handifonera ari kwasabhuku baba tikazi ndaenda kwasabhuku sabhuku ati nyaya yatipinzi yakadari kwaunozoita kunga wakuma munhu ndibvaandaurira mufoni ndikati saka sabhuku wataura zvakanaka saka uda kudii ndikazi ndichaona kuti kuchadii tozogara ndozoni samoni rawo tapuwa tisi masamoni saka tiri panhasi saka ndati ndingoti chindiridze nyaya yemataurire anga ayi pamusoro musikana wekutaura ndakatanga kumuziva 2021 edison magombe ndakamuziva 2021 muna april zvikazvindi baba hambai kun'anga kwatsvarai ngogara pasamudzi pamvira toenda naye musikana wanga auya ari kurwara iye mwana wekutaura tobva taenda kwatsvara ikuyo akazi ndine girazi tinoona kudai mumba madi kudai tosvika mumba muya ndikati izvo ndisikumboona sara musiro ndikumboona pagirazi racho hapana icho ndikumboona kugara takasvika mumapasi 9 dzemangwanani asi takazobva bomu 5:30 makuitwa pfungwiti izorwa madota kudidini nashadu tatiri motese tisu takaenda tiri 2 uyo anga aine makumbo baba mudu anga aine makumbo ari kurwadza tikati chisara rigaitiende isusu 2021 musikana uyo asvike kazi ikazi uri kurwara musikana uyo kazi ndinozvigadzira nditsvara iwe
wakugadzirwa pembe dzakagadzirwa tinombona kuti mushonga wacho irudzii. Tobva tabva ipapo ma6 dzemanje kwakudzoka kumba ngazi unoita right musikana wakarongedzerwa nehuku right 2021 kusvikira zvataurwa ndibaba munini kuti takaenda kwaMapara zvaa zvechipiri. Zvechitatu ndio zvagumisira rwendo runo. Apa pakauya kwazi nditi mujeke wakabva uchipinda haana kumbotitaurira kuti takasakanga wakazouya wakatanga kuuya mwana ari kurwara nemukomana wake mwana wechikomana watokura kazi ndiri kusenza kubite break. Kazi ndazi ndibaba perekedza mai wako handichazvigoniba ni mukwambo iyi ini mukwambo uyo ndakatanga kumonera kwaMapara right zvadini zvikazi ndiri mujeke kawa mudhara so zvikazi musha muno munonga maka mune ngozi munga makauraiwa wamuwane dise wamuwane mubobobo. Tikati zvirikutaurwa zviri zviri kusumuka sei zvakawanda wanda kudai isu tindori pano wamwedzi wapera uno kutanga kwaJuni zvirikutaurwa zvesvo. Yang'anga ichingani yechitatu kubva kuna Tsvarai kwaMapara uyu wawe chitatu kubva kuChipinge. Uyu mufana wazotaurwa ndibaba Minutu wakazomutswa wanga aine tsvimbo mbiri dzakadai indapindamo ndikati ini kurwara kwakadai uku ngaadudze zvekuti tiri ngozi mungoripira munhu musuzi woti wakaura wacho ndiani. Ngei ng'anga dzese dziri nhatu dzisikatauri kuti munhu wakaura wamusha muno ndihindi wanotomisa usu hwese kumwe kudai. Indai muitaura zviro zvisina basa izvi. Ini zvakatondibhowa ndogaramo. Uyu muprofita unotaurwa wekunyanga wauya netsvimbo dzake wakadhakwa zveshuwa vagara apo ndiri kudai usiku ihwohwo right. Kwautaura kazi ndikamudhara kaya kake uchipinga kazi jeke ndakambosvika kumba kwako ndengodai ndakarapa mwana vaine pamwiri avanga aine pamwiri saka ndisakamurapaba danga asina pamwiri ndakamurapa mwana ari right. Saka izvo ndiri kuenda kumbako ndichasvika ndichienda kumba kwenyini ndikuti ndirape mwana ngoti haana pamwiri pa tikazi inini ndichabuda na7 makuseni usiku uye auya kotidaidzawo tikazi ndichabuda makuseni ndibva ndaenda asi ndikuda kuzoona mwana mpi kubhikita kumusha kwacho zvakanaka. Kubva nguva yachoyo ndabuda makuseni acho ndatakachaya malaini ekuisa witi ndakuisa hangu witi ndona wabva chaya foni aibva atuma mwana kuti wazi uyai kuti ndifambira n'anga nhatu idzi pasina chiri kubuda taura usikatauri dzese hapana wakambotaura kuti wakaura musha munodini. Baba wake uyu baba wake wakafa uyu ari kuenera. Inini ndiri kuva mushaka ndakasorekera basa 2011 ndikauya pakaenda mangezi paya pandakabva ndauya kumusha kwaugara pamushaka. Saka zvese zviri kutaurwa zvivi hazvipindi mumusoro mangu. Ndakabva ndauri kuita wiki yakoti hapana uri kumbotaura kuti munhu wakaura musha munondinhiiba ngozi yacho iri kusumukira papi. Zvese zvautaurwa izvi zvazvo mumasure kubva 2021 ndipo zvakatanga. Mwana ndichimuona achichinda musoro asi haatauri kuti ndakaura wanditi ndiri kubuda apa ngekuti ndine mudzimu wakati hakuna ngofunga ndapedza. Saka aizono mubobobo ndiri kune vakazwe mubobobo waindotaura mwana akada kutaura baba wacho aibvasumuka usiku ndikapitiwa nyarara evati it's okay. Musoro indonzi rudo magombe inini yadziutarwa dzese idzidzi idhirama riri mumusha umu zvai madhirama
baba wangu awandaiwa dafana ati zvinezvi handidi kumunyepera handichawadi ende handichavamhoresi handichawadi ende ngwarike kumbovhunduka pamusana pezviito zvavo kutanga baba wangu vari muprofita handiti sakaita kuti waite kuprofiti wakaita kutambudzwa wakabata nyanga dzevanhu mamisha vanozviziva vanhu vari muno kuti baba waimbobata nyanga dzevanhu mumwe wakata nemaoko wakazvitorepi 1 number 2 baba wangu vanorotawa baba havasi kuti zviroto zviroto vanongotaura wakarota shadhu yaine bhara svika maisepi shadhu ainoda aine bhara shadhu wakaromba havana munhu wanoda baba wangu vanorotomoka vanotaura nhando parusape kuna magwembe ariko ane ngozi webocha wane ngozi Eliasi anga aine gona emusoni baba mwana wangu ari pano anga ane ngozi akabaya munhu kumagunjuka simu kingi ane ngozi akabaya munhu uyo simu zvikanzi uyu ninga uya panapa Joseph aya panapa ayakosiya zvinhu mumba mangu ndibaba wangu vanotaura zvizvo izvo allright vanozvitora kupi baba wangu avane musi wakanditi maisepi unomboziva muroora wangu wagere pasofa mumba mangu zvikanzi ndine mushongo yekuti ndikabata kudai iwowo bika tii yako apa womwa tii apa unoona chisioneka umhandara wamai unoona zvakaitika kudhara unoona zvinyowani unoona zvichaitika mangwana ndio baba wangu kana uta unokubati unokuitira ini vanati kune murume ngati iwe baba wako vari raitera vandoga upaone dziri kutacha ndakatotya kuti dai ndakada kubikawo tiyo ndakutoona chisioneka umhandara wamai wanotaura zvimwe zviro zvokuti wanokwaimbochi kuti ina handibirwi zvine zvinenge zvinoga mishonga yavo yakadini yakabhuruwara vati akubirwa tese tese hapachina asiri kuitadini handizi kuti zviro zvavari kuita zviro zvavo zvizvizvi azviri kuti mashonga yavari kubata yekuti havabirwi vanorota muprofiti zvese izvi mishonga iyi haiti kupanduka here yakubata vana wavo pidigi wakuti vana varuroiwa nevamwe vanhu ndo masoko ndinawo mashoma dai vachikwanisa kundipindura mibvunzo iyoyo ndingafarefani mazvita pamusoro wekutangamira inini ndinoziva Miriam Magombe ndakamira mukati mechiwako chino chekoti inei chiko ndakabarwa kubvira kutanga handisakambozviona bani kuzviita asi ngekoroorwa nemumisha yatinopinda ine minzwa ingobaya tabayiwa takurwadziwa zvese misana sende dumbu dzese dziri kurwadza ngekubayiwa misha iri kutirwadza tichibayiwa ndii ndakamira panapa nharaunda ino mukuziva chimiro chiri mukati memusha mangu ere chiri mumba mangu hamuchizivi here ndinobvunzawo nharaunda ino yese chimiro chiri mumba Madison neMiri hamuchizivi here ini ndakamira panapa ndina mwana mupenyu uchikuzwa be wana wairiosa iyo zvindinomo usikachambofambi uyo mai kuti umwe wamuchiona kuti wakadai anzikari yachangamira wakambondifonera kuti mwana wako akati iro ndiri kukorera ndirimo asi handisi kumbonongedza munhu mumushaba kuti wana wangu wapera ngezvakadai handina kudaro kufamba kwenguva iyo tichisvike pazosvika nhasi apa sekuru aya munhu akatanga kuuya mumushaba edu nganga akatanga kuuya ndi uyo mureije tisati tambofirwaba mhuri dzedu tiinadzo dzese mumisha mai vacho vapenyu zvikazi ngatigadzire musha zvakanaka takabvuma zvishuwa semhuri hapana wakamborambaba misha yedu ichakamira ndikuzvara kweduko takaita nenhamba yona yedu tiinayo tafamba kudaro murenje wakadzidzira kuya mumusha auye mumusha kuda kugadzira musha iwoyo izvari kuyagadzira musha mai akati ngawauye wagadzire da kuti musha uite zvakanaka asi zvatirifamba zvakanaka baba ndiwo wanga urutungamira sababa zvakadaro zvikazi ndikotanga kusvika mumba Madison ndo mandinosvika ndi murenje mhuri yese ndinokudai asi kuti ndikushandira semhuri ningoda 120 ngekuti mamai wenyu mune vakomana mama nepia mune mishanu yevarume varimo wechitanhatu ndimimbi baba munondipawo 20 kuita 120 zveshuwa takabvuma semhuri tikaita saizvozvo kazi ngatanga kupinda mumba Madison kwakupinda mumba mangu zvikati kubika bombwa zveshuwa takaunganidzana musha wese hapana usikazvizivi tikabika bombwa huku madhiringi chichiti chimwa zvikati kofamba imba neimba kusvika tatenderera tozogumisira ngekwambuya ndimurenje nababa baba anga atoripo nofukana bonishadhi wanga uripo wanga uri basa baba wakati George ndamutaurira nagivi wati itei kuti musha ugere zvakanaka
mari dzinodikana dzo tingobvisa. Tikati zvakanaka kugadzira musha. Vati bombo rabikwa mumba mangu. Rakabva randobikwa mumba mangu imomo tikauraya nehuku nei tikati murenje akauya akati zvakaita. Tikati zvaita tichachibuda toenda kwamaikuru mafiri. Asi hazvina kuzodaro. Takabva tandogumira mumba mangu momo. Kubva zvatopera zvakadaro. Kubva zvapera zvakadaro tichazwa kuti ko imi mai izvo murume wenyu asazotenderera nemusha zvadini. Kazi ndi baba yemusha musataura ba nyararai muri watorwa mumusha muno regai baba afambe nechani rake yanayo akanga azotinga tende kwa mafiri tozoenda kubva ipapo hapana chakazomboitwa tagara kudaro 2011 tete chikodzi wakabva afa tikaiga tete zvakanaka zvikagara 2012 ndakafirwa nemwana wangu zvisakapotsarukana zvotaura vese munozviziva muno kundobikwa kuita bombo kako mumba mangu wana wangu uzogara zvakanaka ba andova manyongo uri waringai chinondinakira ndinosvika nhasi uno andina saka makuona ndakuzivuya pano ndakuramba kuenda kuti baba akadzoka mumasure ndakandaudzwa murenje akuimba ega mumba make nemhuri yake natete mahoza varimo wega nemhuri yavo iya manepi yaivhairegera kudaidzwa ndo zvine chisho chamuchano mii izvo ndinachipodhuripo ndoshaya mari rekuti aende kusikani ndiri mumba nhasi maakuti ngatifambe vasi zvomba makumo makashayanya nazvo mukati zvionere tinofamba sei mupedza midzoka ngeseri nauye makadzoka ngeseri namurenje mukaita mega nehandadzi yenyu nemhuri yenyu makazogumirepi kubva ipo papo tizosvika nhasi muzotunzerwa nyanga nechipinge apa makabika bombo makamurisa mumba mangu zvenyu makazobika mumba mani bomba ri makazobika mumba mani makabika ende ndafirwa mamusikaiti unhamuzi kumba kwangu be ndakaiga ndegamoti ndikaperekedzwa nenharaunda iyi mumba menyu hapana wakasimuka be mautondipasita kuti kozivi uri gambazai kutaura inii ndirufirwa changamiri uditaura mumusha ndirushaya mari yekurapisa mwana uri chero da zvekuda unozwawo sei tinogara sei musha wakadaro ndapedza hangu mazvita Chekutanga unonzi talenti yakabva kure ndiri mushawo kwamagombe talenti yakabva kure chirinyanya kunditambudzawo matambudziko arimo mukati medzinza rekwamagombe ekwangu ariko hawo but zvazonyanya kundirwadza ndezvekuti ndine mwanawo akashayika 2023 mukomana anga ine 3 years anga achangobva kusvika 3 years newiki ndobva ndatakura zvemimba bva 2024 vakwafa zvemwana 2025 March warungofa March wekutanga akafa musi wa 14 March wechituzve afa zvemusi wa 8 March saka ndiruti mwari wacho arubva anditorerawo ere wana anonyatsoziva kuti mwedzi yacho yakwana ndopezvinyatsoziva kuti achiri mwari here achiri satani here zvinyi zvirumboitikawo muupenyu hwanga ndiri mukati memusha ndodambudziko randoda kuti tibva ndatobatsirwawo nokuti zvinhu zvinondinetsa ndakamufunga ndosiya ere musha wacho ndodini nekuti ina handinawo chandakatadzawo pamukati memusha kana aripo ndakatadzira zvaida kungoti ndikumbiro ruregero nekuti zvinhu zvinondiwadza wana wanoitwa maoperation ende wakomana ende maoperation acho anga atomatatu ane musikana mupenyu ane 8 years musikana mupenyu saka apa zvekwasara operation 184 apa ndautosvikazvo ndikatakura zvemimba ndikatwa operation zvimwe anobva atotuhwa futi ndodambudziko hombero randanyanya kusimukira changamira kuti mubva mangondibatsirawo chinonyanya ndirwadza wana wandorota wachirumwa nenyoka hope ndakatanga kupiwa dziri hope pamwana wakutanga achirumwa nenyoka kubva ndatoona ane madzvadzo zvadzo ekutonga seizvozvo wechiti uyu ndakarota ndiri gomba ratocherwa ndiri kurwarawo zvekurwara zverufu mwana ndi akabva adonha pamubhedha anotanga kudonhera ipapo mwana akambodonhazve mwana uyu akadonha ndikuda kutoenda kubasa kwangu ndirainoenda obva adonha mwana akaita mupenyu hapana pakakwara hapana pakadini asi apa akabva adonha neobva akudaro saka zvinhu zvinonyanya kundirwadza kuti iyeye machi iyeye akasvika iyeye hatinyatsombozwa zvakanaka but ndinada kuti chinji romboitika ndo mashira nezviratidzo zvandosaka nazvo ini ndakazorwarawo futi
uyu mwana wacho asati atofa bo ndakarwara muna December ndarwara bva ndapiwa tsanangudzo chete pandaenda zvikazimi mamusi kuzosvika December munhu muri kutofa hatisi kupedza tese Christmas hatisi kutotamba tese ndechi Christmas yadosvika 2024 ndakati ndichibuda mumba musimende ndechibuda ndoda kubuda panze ndakasangana nenyoka hombe ndakasangana nayo iri kutopinda muflo asi nyoka dzinozi hadzipindi pai musimende hadzifambi musimende asi ameno ndichini chini chinombonyatsa kuitika saka todonyatsa kuti ndokumbirisawo chikumbiro murekwa Magombe nekuti dambudziko arisisangana nini chete mwana uyu afa kauyu pedabva kuiga musi uno iro gore rire pana mukoma maiguru weimwe imba yasekuru apa yakatondera kuti mwana wangu sondoresa angazozwa zvakanaka ba pane zvazviri kutoitika saka zvakaenda kotsvagawo kwakadini kwakarerekera zvadzokorodza futi aya matambudziko aya wanawo wafa wawairi wakomana saka ndo dambudziko rokunyanya kundirwadza kuti kwauzosvikepi zvinhu zvakadai ndaikumbiro daitangogadzirisa zvinhu hazvisi zvengozi chete zvakawanda pane zviri kutoitika mushomo zvimwe zvazvo zvatinozwa asi tizvitaure taita vana vadoko ndaimbokumbira kuti tibatsireiwo ngatibatsirane tiri pamwe kana dziri maridzo ngatiite shoma neshoma zvikayakwana ndo chitemo chikuru chandinacho ndandakangani ini siatiri Magombe vanobatsira wangu kuchana panyaya iyi mwanere ndiri kuita manje zvakutonga isusu wakuru wacho manje takutonga vana watakabereka vadoko ava kutadza kuziva kuti tikubatana sei zvese zviri kuitika handiri kukumbira kuti dai zvichiita zvinati wamboda kutaurwa namambo waya wanga wangotombopimbira kuti timutsvagire here kuti 1 2 3 nekuti tikaita zvekuti ndikafunga zvangu ndoenda ndodai ndikafunga zveuyo aitawo zvake hazvibudi zvakanaka kuti tipedze nyaya in short I think tikaitsvagirwa tisatsvageba isusu ngatitsvagirwe wangokwana kuita watatu I think ipongopere kuba tinasekuru baba wawa asati afa wakatitaura kuti pamusapana pamusazoende kun'anga muchibata mushonga wakashata ndakagadzira musha wangu ndega tese tinozvitakazvizwa kuti mbewe musaende kun'anga ba unotoenda kun'anga endaura kwemudumbu muri kufadza kana kuti musoro uri kutenga usatsvage mari yen'anga mari inotsvagwa nemaoko basi ndisekuru baba wawa zvino tiri kuti ndaitini pane wakapinda here mun'anga vachibata-bata kuti zvinhu zvidai nokuti sekuru wakataura kuti ndakagadzira musha wangu aibika doro kumwedzi wega wega achiti ndakagadzira musha musazoende kun'anga kotsvaga mari kana kutsvaga mishonga yakashata zvino ndipo ndichikuti handichazivi kuti pane wakabata here mishonga sangani ndinofunga vamaita munhu mukuru chaiye wekuti tisanongedzane kana kuti apa pakadai zvese zviri kutaurwa ava vana vamukomongwa ini ndaita gore rimwe saka muruzwa kutaura nemadzine acho kuti wakazodai wakazonda inini handisaipota nekutaura zvazvitaura kuti mukunda wake Erina wakaenda kun'anga nguo tsvuku kuti akwadze mwana wauyu waedison achifoti kuri kumba handini ndakaita kuti aite izvozvo back to seta handisaida kutaura zviro zvakadaro ndandabvuma shoko rinomataura changanire rekuti fambai sevanhu vakuru zvizhinji zviri kutaura zveunongedzo takazoenda kwamurechi hazvina nezvo zvinombotaura iwo vanongodai wanga vari kubata ndiwo waitorapa iwowa kuti tibatsirike mumusha zvavo wataura here zvavanoita
wataura here zvawezva vei ini handidi kunongedza munhu asi wanezva vanoita iyeyo wakabva kuharare tazoti watsika munhu ngebhazi akazouya ndikamubvunza nyaya yako yakazopera here zvikazi nyaya yangu yakapedza ndiyaita chingozi musiyaiwo mwana wamukoma wangu mwana wamaikuru uyu saka inini handisida kubhata kutsvaka zvekutaura zvakawanda ndaida kuti tibatsirike mhuri iyo mhauri yendaita nyaya yaiti zvamutoda isusu dzatakuda takufunga kuti maybe kuti munyase kubatsirika zvakanaka vanhu vanoda kubatsira vanofanira kuuya mumusha menyu vanofanira kuuya mumusha menyu because mumusha menyu ndo mune turo because ukaona matambudziko ese amutaura vese it seems every family ine chii itori nedambudziko rayo raitori naro rikutongofamba saka chandandichitaura chizvo ndinati kuti munhu wese akaita chinhu chake ukanda pai akanda mumhepo ane chake akakwanisa zvaitawo ukanda pai mumhepo chotendera chiri imomo pachawana pakachipa chodii toataka uyo akakatakwawo mhanya wakadai udzoserwa pai saka iyoyo manje haishandi muri inodini munopera uzanura hakuna musha usina chii zvavo asi chiri important chekuti kana muine zvenyu bvumai kuti mune zvenyu muzvidii muzvigadzirisa ndo pane nyaya yehombe ipapo bvumai kuti wakomana tine chii tine dambudziko usaritore senge dambudziko racho nderako chete urwani because kana pataura pariti imi mataura wana urwara handiti kwabambo wazukuru wari kufa handiti kwabambo wana wari kufa wana wari kurwara vakangona zvitora so munofanira kunga mukuziona zvinhu izvi muchizvitora kuzvikoshesa kuti guys chii chiri kuitika handitika zvaifanira kukubatanidzai zvinhu izvi noti kukuseparata izvo zvazviri kuita zvaifanira kutokubatanidzai kuti no why because vanhu vamunotamudza wana wenyu munotamudza wana munozova munhu amungati izvizvo achi ari pawheelchair kanza nemusikana ari pachi idambudziko handika imi kwenyu is the same chii dambudziko handiti uyo arwara ichaitika you go there is the same thing handika every month mwana rudini muzukuru rudini uri kufa handiti take those things seriously handiti musaita kunga vana vadiki bai izvo ungoti uyo yakamira apa uyo wazoti ukazoti chimbosiyanai nazvo izvozvo siyanai nazvo izvozvo because mese muri panapa munhu umwe naumwe ane matambudziko ari kumunetsa muri mese papasina dambudziko ari kumunetsa mese mune matambudziko ari kumunetsa gadzirisai zvoda kugadziriswa nguva muchinayo nguva ichapera muzarudwa nguva ichapera you are creating varume imimi muri kuzvicreatira maproblems nevakadzi vamakaroora ini maukuretera wana wenyu futi maproblems nevakadzi vamakaroora hakuna mukadzi anofanira kuti mwana wake wafa afe wana afe hakuna mukadzi anofarira kuti mwana wake atambudzike titeza ndii zvatakuita isusu ka takunyorera isamu tichakutaura nezinata vanhu vese vamataura panapa makaenda kunganga makaenda mapostori hapana nganga yamakaenda muna postori makaenda you're wasting time and money munofana maenda taenda pabhazi pai taenda kugirazi kwatsvarai maenda kugirazi kwatsvarai mukaonei kugirazi zvikabatsirei and how can you go kuti tsvarai uri panext door penyu uriyesa zoti george ndaitizoda wawirirani ndisamberana ndinge wawirirani ndinge anosvika kukuudzai izviri kufanana zvaanoziya
mapedza uyo papapara maenda futi wanori kuziva uyo mapedza madzika muri kuitei, why are you wasting time? Why are you wasting time? Muri kuda munhu anouya achikurondedzerai pakaenda kushatira zvinhu zvenyu, wobva achikutaurai kuti chiitai ichi neichi neichi neichi, zvinhu zvodzoka normal. Mungatanga kutadza izvozvi machena ndebvu dai mapera basa kudai, mochitanga usada kugurisa nezvi imapera kudai, muchagurei? Muchagurei bambo Edison? Imi mangosara kufidwa chikafu nekuwaridzwa pagumbezi nekurara nekumuka nekufidha huku, zvatopera makumirira zuva renyu. Ndo zvasara kwamuri. Panochada urora futira, panochada kudai totsvaga basa futira. Ukaona usikakwanisi kuenda kutsvaga basa, usakwanisi kunyenga mukadzi wechitu, usakwanisi kubara futi mwana, wamulasti kota yeupenyu. It's time for you to enjoy. Wazukuru vanonga kuya chitamba na sekuru, muchudzi wamajarini, muchudzi wamazai, muchitengi wamaskuta, mese pakupenyu anorwadza, ndikona mese muri kutambudzika nekumira. Mukona mutengi wamaskuta newana nemotikari newana nechii zvese, kuti munakiwe neupenyu mazuva ekupedzisira. Noduri mimi wacho mazuva ekupedzisira muri kutambudzika, musiya vana vari kutambudzika. Maitei? Gadzirisaiwo chinhu hani chiite sei? Chimire zvakanaka. Gadzirisai mazwa bambo. Wabambo mazwa here. Itaiwo chamunozozikana nacho chakanaka chamuchasiya panyika. Mazuva enyu apa dhuze. Munozwana bambo? Because mukaona kuti chinhu chekumusha chakunokanganisa marriage yemwana. Munozwa? Ukaona chinhu chekumusha chakuteera marriage yemwana chatoshata. Ndogara ndakataura munhu wakawanda. Mushonga mukuru muupenyu, mushonga mukuru muupenyu kusaubata. Mushonga mukuru bambo Edison kusaubata. Muruzomuzindwa? Ndinotora mdhara ndiri pana mdhara pana. Wala katondoza umfana wakambinga. Kumbinga. Kana mungura wejawa ndimwe ba. Muruzomuzindwa? Asitumira mdhara wakanitumira yao choichi chinotumira waka uyotumira chake. Munosangana mudenga, munokambura zviri mudenga usazosvika kwandizvo zvapera iko. Indiro nakiro urushamswa kuti hayi ndafisei. Andipo vipa ndiripo atibati mushonga. Ushonga, muruzandara, mushonga hauchengeti munhu. Munuzwa? Hakuna mushonga unochengeta munhu because mushonga une expiry date. Pauno expire mushonga yato poison. Torai mapirizi kwalakazi expiry date October. Iyo wamwa next year muna February. Matumbu anochekwa yese because wamwa poison nguva yakwana. Hakuna mushonga unochengeta munhu ba. Munuzwa bambo? Unochengetwa ndiMwari nemunamato. Zvatopera. Wapedza ipapo wobvaenda kuchengetwa nechikafu chakanaka. Nekuzora mafuta akadini? Akanaka. Zvatopera. Ndo upenyu. Upenyu hwekuti wakuita mari wakarara. Uishandwa nemudzi. Unomuzvima jero wakarara kuti ndiushandwa nemudzi kuti mari iwe. Iwe wakarara asi mudzi uri kutenderera baba ino kutora mari. Kuya kukupa wakarara. Korombo. Kuti zvidhoma tikutsvagire mari wakarara. Then wozomira pamberi pangu uchitaura kuti ndakagarika. Haupo wakagarika because chidhoma chapedza chaya kutsvaga mari. Chichatora ndanetsa nekutsvaga mari. Ndakuda kutsvaga ropa. Wombotanga uchizi uko uchiuraya mombe zvichita sei zvichidini zvozi ndaneta zveropa rekunze ndakuda remumba. Wobva kuti kwamukoma kwamuningina kwani rozopedzera handichadi bauko ndakuda wako. Wotanga nekuwazukuru wobva wapinda gare mwana wako zvisingazwiki
so pesa ndaneta pamwe ndada kuzora ndakuda iwewe manje kundozwa wakarara everyday uridza miri baiwe chi ndiri kuchaiwa ndiani unochaiwa nezviro zvako tichanyorawo recommendation tokutsvagirai vanhu vatatu by Tuesday Wednesday tokutaura kuti musi wakati unganai noti zvamuita zvokuenda pana tsvaraenda vanazonari ndiandanda muenda vana mapara munoitawo nga mwana wadoko futi indofukwani pangu maprofiti amutora kautaura mutora ndo vanhu varisi wadogadzira musha wari serious kutorwa mari amosikana mari yacho mukuona tsara yoruda kwava muchukuru aiwa no ngatisadaro asi chandokumbira chiri guys zvataurika muno zvadii zvataurika asi zvatibatsira kuti tiite sei tione way forward nesolution kuti toita sei kuti zvinhu ndo zviri important this gathering ndo zvayakoshera kuti ationesa nezvinhu zvatasingadii zvatasingazivi saka chabudiwa ichi help I just hope munhu ese ari ready handiti kuti igadzise chii igadzise nyaya handizvo pana kuti iri handisi ready kana kuti ruti handidiba kujoinana newangu because apa isusu tiri kuti hapana ari kutsvaga munhu ba isusu tisi tiri kutsvaga tinobvira kuzvizwa zvirezvo Emilia Magombe tinobvira kuzvizwa zvirezvo zvinoda mari inini mumba mangu mukati memumba mangu mari hamuna mari handina ba nababa wangu vari apa handina chinozi mari kana yadare rino nhasi tatopuka kuti vanhu wee tapuwa samoni yekwamambo panoti sendinini handina kana rekurapisa vana vangu handina nikotokwanisa kutoti ndikandodaro ndikandira ndoenda kotenga mapiritsi evana Achford Anzikaria baba BP neni tiri 4 panobva sendi handina ba asi mumashure muri kubatika takabhadhara kusvika nhasi pa 20 tazobhadhara ya $80 yabuda mumba mangu tiri kundokiyakiya kubva kuna murenje iyo kusvika nhasi $80 panoti sendi handina mwana aroda kutoenda kurivhiyu asi nditoshaya mari yekumuendesa cheke yasakara handina chekutenga ndicho baba waripa handina kudani ngoda chekubata handina shoko ndiri kuti izvozvo handiti kana muri serious pamhuri handiti mhuri inenge ichizoziva kuti nhengi zvatikutora ichanowana uyo awana ndo panokavhirana vanhu kana muda zvokuti zvinhu zvigadziriswe munokavhirana asi kana musiri kuda kuti zvigadziriswe ndo pamunoti kana ndingasakabhadhara hatiiti but kana muri kuda kuti zvinhu zvibhadhiriswe kaviranai chinhu chinogadzisira pane zvere right pana nechimwe pana ndamura mubvunza kusa amusudza mukondera makanditaura kuti ndine urwere hwendinonzwa inini kuti handichatozivi zvakanaka kana ndinyari pfungwa ndandada kuti nhasi sezvo vanhu vanga vaungana ndikungobetserwawo ndiri kupona kuti handichatozivi kuti zvakangomira sei zvakadini handichatozvizivi nezviri kuitika pandiri kusvika ndinoti ndikaenda kwandakarohwa ndichidzoka ndichienda ndichidzoka ndichingoenda izvozvi kana inyari mari yacho chaiyo yebhazi ini handichatoioni nemari yacho iyo yekuti ndibetsereke asi urwere huri pandiri kuti ndifane kudaiso andione kuti zvive zviri kufamba sei saka ndandafara kuti sezvo zuva ranhasi rasvika pamwe ndo pandichabetserekawo kuti ndiitewo zvakanaka
uye mwana wandinofamba naye ndiye mwana wandinofamba naye uchindimiririra ndikungoti ndikazo handichatorina nesimba handichazvigoni ndoizvo zvokutike. Right, it's okay. That is what. Right, so I think chiripo. Pani here anoti mazuva akati ndindisipo kana mazuva akati daitaita mazuva akati tipe suggestion kuti zuva ramamurofungwa kuti musi wakati ndazvizwa asi ndikuti ava wacho wada kudii wada kuda kufanda chinhu ichi handiti ndikuti zuva ramuti mimi pamuri padhuze pamuri kuti mimi musi wakati tingasangana iri yaiti zvaitoda tambopangana nemhuri yacho tese pamwe chete kuti zvoitika rini, ngekuti pamwe tingati mungabvuma kuti ngatiidai musi wakati wamwe wasina uzvigashira ndosaka ndosamona ndokuvhunza kana kuti kana yakadai it's okay endai nipanzaro moita meeting yenyu munipamhandira mazuva musati mazopana kuti rini ini nditoite plan yangu saendai panzaro wamaita meeting yacho muri pano hapana unotiza. Right, next thing.